Ndiripo chi. Ndiripo tatone practice chazi yacho. Saka hatichatomboonesa nezvinoda kutozvanjira. Asi munotoketa mba ndiripo chi. Chine chakaita kunge chi man. Chine chakaita kunge tate. Tate boy. Kuti dini? Tate boy. Tate boy. Unaona but anzwane zara mubva ndiripo. Gudo. Zita ro ndiripo. Tatenda vanombosiyana. Same. Yese mubva ndiripo. Andikuona mai vagudo. Mai vatsuro. Iyanzvadzi chaiye yani? Ya gudo. Okay. Nekuti mai vatsuro vakauya vari mubhandiripo. Aiwo pakanganisa ke. Panoitwa sei? Momzi yatsuro. Momzi yayo ndo yaishereketa. Ndo yaishereketa ndipati. Yakauya nagudo aiwa yakauya momzi watsuro aiwa. Momzi watsuro ndo yakauya nagudo. Momzi watsuro ndo yakauya nagudo. Ndisakari dhura. Ende tsuro kana ngatori pa territory yako. Akaita yakanoda. Sekuru gudo yatikani. But ndinoona but gudo ndurani. Gudo ngesinge. But ndurani manje haifanira defeatwa. Ndina macarrots. Nesando here. Ndine macarrots here. Badati. Ndine macarrots here. Azatina nzoko yamangwana kubvunza macarrots iwaya. Kukomerera chipikiri. Aichuchu. Hanzi mangwana kwa chibvunza kuti macarrots iwaya. Kukomerera chipikiri musoro. Bevedzokera mangwana anzi mune sando here azatina. Anzi chipikiri azatina. Anzi kumacarrots. Zamacarrots akazowanikwa. Aida kutiresa muzvine. Sando nezvibikira atina. Macarrots anotiresa muzvine musha. Anotiresa mune sando.